Ko Clara iwewe, Clara augodi uri kuti wazvienzi ndiwani Clara iwewe, taura tinzi. Yeah, notification. Your okay. But to want a new link again. Felista say. Uya kanzi Clara augodi uyo guys akati wazvienzi. Muzimbbwe here kana kuti ndove vanenge vachingouya vavo. Zviri sei. Right, man. Okay. Excuse me. All right. Okay, so. Okay. All right. Yeah. This time zvazoita ukana zvaramba ka tiri kurani matinotoda kurova maprayer. Saka say guys, mandigadzirise zvinenge zvaita bho manje ko zvinezvi. Tione. Oh, ndaita blunder. Ndada kubva ndaisa nepicture yauyu yanhangirani. Toita seiko picture yacho. Mina itite so nhasi dzikobasa 1 second guys. Toda kuposta zvine picture yauyu yaChido. Yakanganwa kuzoita pictures dzake. Okay. Where is Sharon? Deidzanai guys, ndiri kuda kuzama kuti tishare. Ndiri kuda kushare. All right. Hi Chido. You say guys, minute to one in the share. And I'll share it my pictures. And guys. And the target, this one, this is the only one which one. Yes. Okay, you can share me. Say Baba, you in Ghana for night. Share guys, todaudedzawo ngirikini Chido paiva ne100 panapa. Hatisi kuda favor guys, pane 100. All right, chirega ndisharewo link inini, ndishare link. Join us YouTube now. Now Chido. Okay, there's a picture. Okay. Tufamba voice boy resist. Raita seko newe voice rangu aufini. Achazozvipindura uya panapa. Gasi kumbira kusvika tasvika 100. Ini tiri kushare. Ndiri kusharewo kuFacebook handiti. Ndaposta ka ndaposta. Toda kusvika 100, toda 100. Ngandiise futi kupage. Kushare kuviri. Ndiise futi kupage. Okay. Chido. Link. Ndaisa link here. 75 loud and clear. All right. Ndoda kushare ku page now. Takushare ku page futhi. Ndinoisa futhi kunakran. Ndesa kunonzi ku Facebook. Vantu kutobvunza ndanzi azouya auya guys. Auya adzoka. How can I get the link? Link tichazokupai rekuzojoina. For the meantime, tikumboshare link
reYouTube kuti vanhu vauye. Ishi I was looking for a video and chat section saka I pressed ndiri kutotsvaga video. Alright, iripo. Okay, tione. Rega ndiende futi ndekupiko futi kumwe. Okay, guys, uyei guys, tadzoka naChido guys. Aiwa, ndikupi link, handichadi kuita izvozvo. Ndinoziva zviri kuzoitika ndikaisa link apa handisi kuzoti chiri kuitika because ningirikini ini ndiri kuzorambidzwa kushare that stream yard link neYouTube, so handisi kuziva chiri kuitika nelink iroro, saka handisi kuriisa izvozvi. Ndichazoriisa makuda kutaura nauyu toda kukuona apo linki riri kuuya. Ndakungomudedza ndiriko Instagram haufa. Kwaita sei kuInstagram guys? Uku kupersonal page ndaiise here ndichazivini. Mire tione kupersonal page ndaita attach yekera here. Technology inombonetsa. Yes, tasvika pa80. Kwasara 20 guys. 20 tiri pa80. Ini ndiri kuona 80. Kwasara 20. Oh, ndakangana kusendera uyu wacho ngirikini noku link. Mina ndipe noku link repa YouTube. Well, ndimpe linki. Netone ipa link. Okay. No, kuri kutumirwa linki. Tapa 85 kwasara 15. Let's hope. I don't know kuti chichikuitika because like ndikazorini ngiti ndikarisapa even like ndazokata ndakurambidzwa futi kuita sei kushare kuposta link racho panapa, so maybe pana ari kutemba around or pane zvaari kuti I don't know, or kuti inini vanhu vanenge vakushare vakawanda handizivi ipapo, but ndite so ndida kupa uyu, rega ndimupewo link inoku forward kuna alright. Mina ndise link ndimpe link reuyu as well. Okay, no. Alright. Okay, we are now live. Alright. Okay, tiri pa 86 guys. Ndio zvinonetsera kumbobuda wodzoka ndikupe hendo kwekuveta zvinorevei izvozvo. Kwasara kuri munhu kuona 86. Chido ndakusendera link reuyu reYouTube. Cheka ndakusendera link reYouTube. Yeah, kwasara 3. Hatisi kuda favor guys, toda kuunzawo tasvika pa 100 because zvamwe taivaunza vasvika pa 100 vasvika pa tasvika 103. Ndakudedza guys, ndikamuti noku, sorry ndinomuconfuse noku zingaiti musikana iyu. Okay, Chido, zviri sei? Zviri bhori seiyo. Ndiri bhori. Ngandingotenda munhu azogadzirisa zvese kuti zviite handitika saka alright, tisingapedze hedu nguva. No, tikakuti nokuka just go with me. Chido, tingotiudza kuti who is Chido, zvingori general about you. Okay, Chido. Chido is this sweet, crazy, caring, lovable character. Yeah. You mean Chido mean not Wepa TV and? In general, asiri Wepa TV food. Okay. Chakangofanana na Chido Wepa TV, but chakangosiyana ndechekuti Chido Wepa TV ane dzungu. And she's a snitch. Mira, wait a second. You are totaura izvo ndokublockera izvozvo.
Okay, continue. Yeah, ndati Chido and Tapiano vakafanana zvinhu zvakawanda zvacho. Chakangosiyana is that Chido ane dzungu and she's a snitch. Shit. But otherwise zvimwe zvese kuva sweet, chilled and stuff like this. Alright. Saka Chido, what exactly do you do life mako besides actor? I'm a scholar in Packard University doing tourism and hospitality. And then besides acting, I also do zvekuimba, but andisati ndanyatso out there. Alright. But ndiwe wakaimba yaya yekuti mudiwa pamoyo? Naesh. Nani? Naesh. Oh, okay. Oh, munhu unonzi Eshi. Ndiro zita rake rekuimba iroro. Ndapfungwa chimwe chipo chinonzi Eshi. Munhu ye. Alright. Hanzi mic yako iri too close, maybe unogona kungoiti mbichana kudai also. Okay. Alright. Zviri kuitika. Alright. Inini uri manje ndanditasa pane mumwe mubvunzo ndanda kubvunza kuti pawakatangoita zvekuacta izvi maparents ako akazvitora sei? They were actually supportive nazvo. Vanhu vangori supportive nezvinhu zvandinoita because they know kuti I'm into my art still. Alright. Saka muri vangani mufamily menyu? We are 5, including my mom, my dad, and my 2 sisters. Tiri 3 vasikana. And I'm the last born. Ndosaka uri snitch mudrama. Yeah, that's what for good. Yes, my last born. Oh, ndiwe last born? Ndine last born. Oh, wow, that's nice. Anyway, vanhu vakubvunza zvokuti link resong yako yapaYouTube here yawakaimba? Oh, haisati yanyatsopera, but I had ashort ashitizveni in 2 weeks ninge right. Alright, but iwe chimbotiudza like besides zvekungoti zveuyu zvesocial media nezvimwe zvawataura, mamwe mahandles ako unoita zvimwe zvinhu kana kuti basa kana kuti kutengesa o zvimwe zvinhu zvausati wamboudza vanhu, chimbotiudzawo about that in terms of business, anything? Business, hapana business randati ndakuita izvezvi. Yeah, but maybe in future maybe ndichaita. Okay. Yeah. Ko pa free time saka unoitei? I'm more of an indoors person. Saka pa free time I'm always indoors. Ndichingoona mamovie and then mangoma videos pa internet or kugadzira ma TikTok videos. I think pa Instagram pane mamwe ma TikTok videos aripo. Okay. Vanoda kufollowa mina ndise phone yangu ndikuda kusachaja. Vanoda kufollowa Chido, mahandles ake andaisapo, plus Chido ane YouTube as well. Saka pa YouTube pako munoita nezvei? Pa YouTube izvezvi ka ndachidongoisa like zvandoita zvese macovers nema TikTok videos. Izvezvi nawo pangori ne one kacover kandengoitawo ndichingoita zvekungojoka around, but ndikuda kuzoisa zvinhu zviri right in future. Hanzi, are you a mommy's baby kana kuyema? Unoyema? Handizivi, meno hangu handizive. Right. And right, chitangai kufaya mwana uyu ma-questions. Mind you, mwana uyu last born, guys, plus ndi-baby's mama, mama's daughter, I don't know, ikoko kanzi and hanzi newe imbomira chimbotiimbirawo any song but yekudhara yeshona. Yeshona. Like unogona kuimba
What? Unogona kuimba dzana anonzanipo uyu akaimboimba naKatarina. Unodzigona. Handitokowaziva. Chimbonje imbotaura chizwe imbotaura kana kungoimba one kalaini. Alright, chimbondipo two musicians but not my current ones. Vekudhara vaunoziva, alright. Two vekudhara anonzani yapena mwakaimba inonzi BP yangu yakwira. Does she count? Komumwe. Tuku, yeah. Vekudhara ko. Wekupedzesera. Tonga imwe. Alright. Hanzi navanhu manje questions. Who is your role model and why? My role model. Yeah, my role model has always been my sister, my older sister. And then Moyo and sister. Yeah. She has been setting up my standards in I would want to follow Chichi. And then she also sings with Patana, pursue that career. Alright. So many people. Hanzi nevanhu hobo. Do you have a boyfriend? Amene akonorohwa nadhedhi vako. Shamwari apa vatoripo paside. Ndingomira izvozvo tozopindura dhedhi vake ndavanzwa ndosaka ndataura kuti dhedhi vake unorohwa dhedhi vake ndambovanzwa guys. Sweet father. Hanzi tell us wakakurira kupi what your question yacho iri pascreen. Okay, where I stay Miami Air Base. It's a camp yema soldier. Ndoziva kuti vanhu vanoziva kuti kumasoja. Iko kwandinogara. It's where I basically grew up in. Kubva ndiri mwana till now ndomunhu mandaingogara. Unogara kukempu ndakambokusvika. Wakusvika. Awani ndikavharirwa panze ndada kupinda zvekubirira. Yeah, ndozvavanoita. It's hard kumupinda muno. Okay, but then what's funny kukurira ndezvipi zvaungati izvi zvaindinakidza kukurira kwawakakurira ikoko kwose sezvo iri a closed area? Chaindinakidza ndechekuti ndaigara ndiri close nemafriends angu. And then pachikoro maschools acho and everything zviri padhuze nepadhuze. Okay. It's just a small distance kufamba, kusvika short distance. And futi you get to know a lot of people. Kunyatsozivana kuti apa panogara ningi, apa chichi. That's what I like about imomo. Alright. Auntie, do you see yourself pursuing the acting thing? Yeah, if I get an opportunity to act my dramas or my movies, yeah, I'm down. Okay. Hansi, have you done any acting projects? And if so, what was your role or your roles? Acting, anti mundu wese chakaenda ku-preschool cheseka. The only time pandaka actor was when pandandiri ku-crash. Chichi actor story the birth of Jesus. Ndochete pandaka ngo-actor ipapo. And I was I was a shepherdess. Yeah. Ndipo chete pandaka actor ipapo. Yeah, I know. And then I'm a Seventh-day Adventist. Oh, really? That's nice. Oh, iwewe man towers na anzani
nasesishami muri ma7th day. Saka kuma-pathfinders pane ishiye pane inonzi pathfinder day. So takaedza rimwe drama. It's funny, mock wedding. I was the one being wedded. Okay. You compliment you hanzi munogona zvisingaite. Thank you very much, Sandra. Thanks. Vanhu vakudya hanzi guys, matonzwa kunogara mwana wetambirai kure. Vanochiseva vanhu vachitya masoja kudaro. Vanotyawo. Inini ndakakuuya but ndakavharirwa kunze. Hanzi vachimusavatye vatongorova vanhu vakatongofananawo nemi zvero. Kungoti vanongopa. Hanzi nevanhu tiza dedi uende kurumu. No guys. Kuda ndibhomba. Hatidi. Guys, mozoti chi munhu achaita kuti zvinhu zviite ndidhedhi vake. Dhedhi vake vamira dai muchimboziva guys. Sweet father chaiwo ndevamira kwete zvekuseka. Hanzi this one Zimbbwe TV. Hanzi keep it up. Thank you. Thanks. Iye kuti are you single? I answer guys plus dhedhi vake vari paside. Ndikuvaona vada kuti ndirohwe nhasi, vanotadza kurara pamba nhasi. Hanzi kose uchinyara-nyara. Amenoshanda ndakangosifawo ndakadaro. Ndotomboda kutraya kuti zvipere but mawana. Hanzi dhedhi vazvidira jecha. Guys, but handakuvaona but from the way yanga ichimira dhedhi vake, I think zvakuti aishuwa vanhu vanoita perception yekuti vana dhedhi vakadero vanorova. They are very sweet. Dai muchimboziva vanhu ivavawo. Very singamboite. And he's very supportive. Dhedhi vangu by the way musoja as well, ndambokuudza. Ndombondiudza. Ndosaka kuti like the way vanhu vari kutyaka, it's not even like that. Very sweet people. Hanzi neuyuyu, not padrama but in real life, what advice do you give pafriend inenge nokuye kuramba current boyfriend pasina chaatadza nekuda kwekudzoka kwaex yanga yambodisappear zviri mureal life kwete zvekudrama? Okay, real life. Ava vanhu variko, vanhu vari indecisive kuti zveni anenge achida the current one but at the same time anenge achiri nema-feelings for the one wakambosiyana naye. Inini kuvanhu ivavo I think zviri nani kuti zveni ambosiya vanhu vacho to give iye munhu kuzvipa space yekuti atange ambonyatsoona kuti zveni inini what do I want apa kunyatsoona kuti alright vese uyu Tendai tongoshandisa Tendai naTawanda. Tendai ari apa, Tawanda ari apa, and then otanga kumechesa like zvinhu I know kuti musikana wese pane zvinhu zvaanoexpecta pamukomana and then otarisa munhu anenge ane ma-qualities akawanda waanenge achida, and then I think they should go for that munhu achida, and then osiya not to waste the time yevana vevanhu vese vari two. Dating two people at the same time is not a good thing. Alright. Hanzi nevanhu bhoti ngavamboti halo tinzwe. Dhedhi vazvivharisa ende mukomedi vanhu guys, inini ndavanzwa dhedhi vake vachitaura, vane nice voice. Yapindurwa yoyoyo guys, vanonoga kupinda sorry. When you are acting, I like your smile, I like your character yekunyara usaisiye girl compliment. Okay, thank you. Thank you, no offense. Vako vakutora limelight panapa.
Ndo akutotora uyu apa vasitoboripo futi. Chimbomira ine zvadzangu. Alright, mirati ndimboskipa haro vanhu vokukomenda dhedhi hanzi nanhu ita thank you kuna dhedhi hanzi tinokutendai nekuti zvikanzi hanzi neuyu, is there an actor or actress and musician in Zimbabwe that you admire? If yes, mention one female and one male. Okay, Mara Brown, she's both a musician and an actress. So yeah, kuma females, Amara. And then male, an actor and kuimba handizivi. But kuvakomana I like Gary Mapanzvire. Anondiimbira zvangu mukomana ane voice. I heard. Okay. Saka ungambovatsedurira kahwani kahima. Mina munomati mahima here kwati maekiti eku Seventh Day Adventist. Masongs eku Seventh Day. Wani kavhesi katikitiki kakadai. Okay, mira tuone ndimbofunga. Apa hapana ma-Seventh Day here apa taure song yaari kuda. I'm sure varipo. Ma-Seventh Day batsirai Chido vada kunzwa Chido achingoimba kahwani vhesi muudzei. Because Chido anoimba kutoimba kwete zvekumboita mafong zvezvi. She can sing manzwa. Song yekuchechi ndiyo yatiri kureva yeku Seventh Day yake iyoyoyo. Hanzi nevanhu you sing like Gemma. Sure here. Thank you. Ajima anogona kauiswa. Thank you very much. Even you unogona singaite. Hanzi nauyu, where do you see yourself in the next 5 years? Petros. Okay, in 5 years, zvese zvikaita, or especially the economy, kana kuti ndikangowana maybe like promoters or sponsors, I think music yangu inenge on another level, and if I get more opportunities in acting also, yeah, then I go for it. Alright. Hanzi imba him 50 vamwe ngati him 55 handizozivi zvinonzi ndo zviizvo zvezvo manje, but I think muri kundigona kunzwisisana. Him 50 ne him 55 mirei nditore him book. Ingochuza one zvauri kuda iwewe. Ndikutora him book. Alright. Mahima acho akawandisa. Ngatize one. Vamwe vari kuti him 50 vamwe vakati him choose one, vamwe vakati 268 saka choose one. Right, mira him 50. 50. Kumbona vamwe vari kuti chiko. Hanzi baba ndiyambutseri. Ndakuimba. Him 50. Ndakuimba guys. Nyika yakanaka kudenga, toiona ngekudawira, baba vedu vatimirira, vanotigadzirira musha, ikweyo pamberi, tichazosangana ikweyo. One verse, done. Wow! Ndatokudavirira ka unoimba mwana. Unotoimba zvenewe kutovharisa mavhesi. Oh my God. Hanzi vanhu vari kufunza hanzi mudiwe pamoyo. Guys, ati hanzi mudiwe pamoyo. Watiri kuya after 2 weeks? Yeah, I think after 2 weeks. Kana yaiswa hanzi ndinongopusha link racho. Alright. Unotipa futi ndokushare futi. Ndinokushare. It's fine. Hanzi so guys, ndakuisa link
I pray hapana chaita tember around nelink iri guys, because mukangoita tember around hapana munhu achakwanisa ita sei kupinda panapa, right? Ndisati ndaisa link apa ndakungonzwa kuti in general iwewe Nigirikini Chido, in terms of fame, pokatanga kuita fame yako kudzanga kunzi Chido what wakareacta sei, wakazvitora sei, chii chakaitika kwauri? To be honest, it took me some time kuti ndichonyatsozviregister musoro kuti zeni so ndakaita this thing, saka vanhu vakutondiziva chichi zvekuti kune vamwe vanhu kana ndaitomboshanda ndaitozoti vanhu vachingoti Chido ndopandaizoona especially kuchikoro. Yeah. Right. But pawakasinicha pepe unoziva ndakaita review yeepisode iyoyo and then pakuita review zvinoitika ndezvekuti ndinofamba mumapeji paInstagram nepafacebook uye zvine comment section yepeji renyu recollege central, so ndakanotisa kuti like vanhu hobo they were not happy with you, like drama renyu as I said kuti rinopinza vanhu mafeeling station. Wakazvitora sei vanhu havana kuuya kuinbox vakutuka? No, handina kutukwa zvangu, but ndaingonziko iwewe waiwasnicha, hazina kumbonaka. Vamwe vachiuya hanzi girl quad, what happened to girl quad? Kati guys, ingori movie story zvenyu, but in real life kutori navo vanotongodaro savo. Alright. Saka let me put the link, please. I'm begging you. Utaona ndikaisa link manje, pressure ichange iri ipapa ka kukumbira munhu kuti buda akatisareta kakwana. Ndakuisa link guys, on Max get set go, atanga. Ndo zvandiri kuita guys, atanga. Link iro randaisa guys, please musazoridokonya. Ndaisa link saka join guys, join tuone, joinai. Ndaisa link hatisi kuziva kuti mariona here, kana maona link ndiudzewo. The first one is Linda. Hello. Hi, it's Chido. Hi, Linda, what do you say? Diri bo, diri say. Diri bo, ang diri say ko lockdown. Lockdown, diri mom lockdown. Yeah. Diri say. Hapana, nikuda mabhanza akwa. Uy, Mama Mickey Mouse. Chido, you're just cool. I like your character, drama renyu. Thank you very much. Thanks. Urishamani yakanaka chaizvo. Thank you. Kumubatsira kakugadzirisa noku. Uchazive zvakuda. Amuna kumbounza noku futi palive shema. Oh, I don't know kuti achauya here nhasi. Ndakutaura naye. Pane vamwe vandataura navo vanchaisa, but noku handakutaura naye. Aditska. Well done, Chido. Okay, thank you very much. Bye. Stay blessed. Okay. Bye. Now box rangu guys, kana urida kumbojoina itombomirai because mazara. Chibox chazara. Handaisa mukadzi, saka ndiri kuchinja sa man woman man zvichingodero ndakuisa murume. Georgie? Mukoma Georgie? Hello. Zviri sei? Hello. No. Kana makuya please uyai makadzima chimwe chiri kumashure. Box razara guys, box razara. Chimbomirai kupinda. Let me see. Couple. This couple. Let's aid the couple. Zviri sei? Baby Shema. Zviri sei? Baby Chido. Baby, what are you going to say? Ndiri bo, what do you say? Did you go somewhere?
Chikuona izvenyu muri kunakirwa nelockdown. Ndini mantawa shani advice to baby chiri kunetsa ichi. Zvinokuhero Hachisi kudaira mafoni mazuva ano sha ndomwatirira umwe mufesi sha. Chido ako iwe ipawo bhiko mukana kapa wadiwa wepamoyo shuwa. Toda kuti bhiko awanewo toda kuti bhiko awanewo anomuvaraidza veduwe. Alright, akangondinyenga chete bho, handinganyenge mukomana kaini. Alright, Chido, Chido, love you. Love you. Oh my goodness. Ndise okay, George dzoka. George afreezer rikandibva namuita kick musare mune space akatofreezer tiwane mumwe anokwanisa kupinda apa. Alright, gandise regai zviri sei? Zviribo muri sei kushama? Ndiribo, network yauya adzoka. Taurai na Chido. Tadzoka. Chido uri seiko Chido? Muribo hangu apa Chido wakandibohwa manje pawangowa kuti mukomana wacho adzoka ane mota. Ndakabatikana ipapo. Wondechaita. Anzi ngomnake chaiye. Because mantawa ndinomuda zvingaite. Sorry. Manta is very humble. Ndomudawo zingamere but ndingomuudzawo kuti asazonyanyora. Okay, mukugona rambai makadara sikana mukugona zvekuti mukutinakidza zvisingaite. Maita basa alright, ndise mumwe. Alright. Hello? Hello. Zviri sei? Hello. Ndiripo, zviri sei Sharon? Ndiripo, kuri sei ikoko? Muri sei? Yes, Chido. Inenge iri kunonoka usiku. Yes, Chido. Yes, uri sei? Ini ndiripo ini. That's good. Anenge angashida kungomhoresa uyu. Ndofunga ende futi maybe network. Network nhasi iri kunetsa. Hello? Yes, hello. Chido. Isi Sei. ndiri bosha. Iri seko Femi. Bo. Asimozivana. Yeah, ndinomuziva uyu. He's my homie. Well, ndinangu I just have ndine advice yake chete. Nangu sakawanda. So my advice is this. Kutanga kwa kuita and you've been doing quite good. And those paras guru and we are so happy. But kudango kumbira kuti you just have to remain uri tapia watozewa. We know kuti Femi no unza zvinhu zvakawanda and you get to interact and get to connect with a lot of people. And vanhu vakawanda ndopa stage yavanowanzorasika ipapa because they think kuti zoni vato kumberi or vato ne everything or vato kuseri, right? Sematauro atoita. But you just have to make sure that unongoramba uri tapiwa angango garari pokutara. And my compliments ano yakawandisa. Don't be carried away with now. Just remain the person that you are. Never change, right? And we wish you all the best in your career. So I just want you to ngoramba ungori the type of person that you are, regardless of the firm, regardless of
anything chaurusangana nacho at this time. Okay, thank you. All right, right now, right now in Ukraine. All right. Yeah. All right. Right. Thanks. All right. Budi. With Papa's advice. Please, William. Catherine. Yeah. Hey, Chido. Yes, what did you say? Kiribosha. Jirizem. Andri Bozangu, Mkwikona say lockdown. Ikuboa enda usiponakala mahesta wachona e-lockdown. Ndiyo chero mahesta e-lockdown ayamanja uziwe. Wewe Chido Komana wake chai zvikureve izvozvo naChido. matawa havasi chaiwira mana. But guys, futika andika script ready ndakanyorwa na Debbie na director veveka. Mumbonyati mabvunzo chei apa makazobvira hanzani mota yeblue kutaura madetails ese mai mwana hawakapagona ya of course ndo vanenge vakanyora script but wakabva wanyatsofambaya zvekuti takabva takecha mafili chinondimpe pama hero Yaska kana mukakecha zvinoreva sindagona thank you very much. Well done. Asi nyaya yako yekuvharira bhiko yekungowanzira bhiko Chido siyana nayo please. Please, I beg. Kuvharira bhiko ininoona anombondidaro wanzirawo asi kazvina ndione ngochingomshavisa Chido every time bhiko panouya anenge achifara ogwa wakushavisa. Kaka, I think he likes you. That's why I want to chingweta zvanenge achingweta zvezvi anenge achitokufila. Akukuda, just wait, give him some time. Mira uone chete. kazi arikuenda kuuk ka bhiko Sure. kumansfit uko UK shamari mapaunza usikumanzwa arikuita kutinira kurira iribo thank you shema program yako yakambanaka zvisingaiti Marita henyu program yakambainakisa zvekuti rudhende tiri kufara nazvo rudhende rwose rwezimbabwe ruri kuda program. Alright, maita basa. God bless you guys. Bye. Thank you. Alright. So mubox umu mune vanhu 10 ka mune 2 special guests dzangu. Ndiri kukuonai vanhu vaviri mimi. Rambai muripo handiti musadone please because mukangodona ka chibox ndakubvisira vamwe vanhu kuti mupinde mimi. Saka ndiri kusiyai muripo for some minutes. Ai, usadzungudze musoro iwe ndikuona neheti. Saka 2 special guests angu rambai muri ipapo dambopa mafanzi kachanzi iwo nekepesi yako yeredi chila uri ipapo ndiri kuona iwo neheti yako sanheti chila uri ipapo ndiri kukuona uri kumwa bhodhoro rako regreen chila. Alright. Ndibhoisa vamwe. Let me add this one. Hello. Hi Shima, how's it? Iribo zviri sei? Bobo, keep it up, yeah. Chido, how's it? Hey, pretty boy, I'm good. How is you? I'm good. We are talking to Norman here. Okay, Norman, how pretty boy? Chido, I don't have got a lot to say. I just like your character when you are acting. You know what? You don't, when people are saying you have to change your character or something, it's something which somebody cannot do. And people like us,
really like that character also, because there's a saying. If you read your books carefully, there's a saying whereby they say you can't force someone like a crippled person to walk. The way that person is, you just need to accept. Like me, I just like your character. It feels that invalid part in the drama. So I like it, and keep it up. And I just wanted to know, did you learn acting, or it's something in you, it's a talent you just have? Yeah, I didn't learn acting. Ndakachongotangawo kuacta ipapo Rora Nditori was named, so that was my first time being on So that's camera. the foundation. Yeah, so just keep it up. We are really behind you, and we are supporting you. Keep it up, yeah. Okay, All thanks, right. man. All right, keep well. Thank you. Thanks, Shima. Okay. Ndise manjenjenje. Mapatu magest angu ndombro muche patience neni mirambai muri ipapo guys. Hi Shema. Ewe jira risei. Diri boku riseiko. I like the Minnie Mouse hairstyle. Kuri right? Mickey Mouse for Chido. For Minnie Mouse. Minnie Mouse. The hairstyle. I like it. Yes, Chido. Yes, Chido. Kuyo unorambirei bhiko naye. Bhiko ari kuzama kuona kuti kuyo hagi ngobva munyima. Oh, but your action speaks louder. Kana munhu angakumbirawo hagi shwa. Ndakadzidziswa kuti unopa hagi mukomana wako wanenge akunyenga, sika ini hasati andinyenga. Asi haumuda here? Kwazino ilipi yeka unobvumira ungomuudza? Kusadaro mabhiko shamwari. Kusadaro bhiko. Aiwa, but keep it up guys. Muri kutivaraidza. It's good. Tiri kutonakidzwa zvedu tichongoona. Yeah, it's quite good. You keep it up. Muramba makadaro. Muramba makabatana. Okay, as a team, kuweka as a team, it's ndozvinokurudzirwa kuti mukabatana, it's good. Muchiacta zvenyu muchitivaraidza. I hope by the end of lockdown iyoyi tinenge tadzidza zvakawanda. Thank you Shema nekutivaraidza. Alright, maita basa. Handiti. Alright. Okay, TK. Hi, Shama. How are you, Chef? Hello. I'm good, and you? Did you go say go? Kuribo. Hi, Chido, right? Yeah, Chido, not Noko. Hi, Chido. Yes, Chido. What do you say? I'm good. How are you? I'm okay. Nayo lockdown. Anyway, I just really like the way you are, the way you act on your drama. It's so amazing. The way how you talk, it's like people, they say some things about you, but what I can see is like for the first time, it's obvious people, you will be something like you will be too shy, and it's not easy to face new people and the likes, but I really like the way you are as a team. You work very hard, you did your efforts, and I like the way how you communicate with your friends, especially on Noko. Okay, thank you very much. Thanks, love. Yeah, most welcome. Shares. See you later. Thank you. Bye-bye. Okay. That's the shame. Aiwa, Daku said, no, Biko Ngandi pa standby. Pee, Bobo. Prince Bobo. Chido Sadara, man. Shall just say.
Chido ndofarira. Ndakutofarira kare kako Chido. Ndakutokufarira Chido. Yochena imbomira izvozvo iwe. Gara unanoku wako. Aiya, unoona ndatozogara manje kuti iwe ndonoita vapi. Mazvizire. Unobateka tutazvabatawa. Uchadzisa mwana kuenda kuTwilight iwe. Saka initi rasta man notosara vari paTwilight vachigwagwadza necha. Kurumisa nemosquito tawani. Ndiri mumota ka mai guru ava nadhiraivha varapa. Ndimai guru. Saka ndakaisa foni pachaji kuzida kudzima. Shamwari rekuuya nditya hawasipaka. Bye-bye. Right. That's so nice. All right. Mendise. Bicolicious arimo mu box guys, but Bicolicious mina ndimbomumisa timboisa mafanza nditika ari kunzwira tsitsi Bicolicious vaiva ichimbomira Biko ndiri kuona. Wait please. Some cards guys. All right. Gogo. Hello. Zvirisei Chido. Moro Gogo murisei. Mushe. Takaona wadiwa pamoyo katinenge takutonoka kutodhiniwa singaite. Saka manje season 1 zvayapera muchaita sei? Munoita ka season 2. Manje ne-lockdown ichazofa kane corona Gogo. Mumbofa necorona Mwari vanokuchengetai. Ndatika kuwa twako twawakaita pepe uchitengesa mufesi wako ka twakandibhora. Sorry singaite sorry zvenyu. Kuti shuwa watengesa mufesi wako kuti dyo. Sorry Gogo, sorry but ndakamuchisori hapo. All right. Bye-bye. Tumeita pasa Gogo. All right. Samaita. Esi Chido. Moro murisei. Tiribo, urisei. Tiribo zvangu. Tiribo. Sometimes urishamwari yakanaka but unozotengesa nokusei. Guys, tese tine maflaws we're not perfect. Nitorore maflaws setwe kusinicha itotwo. Kusei uchiramba Biko. Sorry. Biko anombondinyenga. Ndikuramba ndichizidza kwero dzangu anondinyenga. Anombokunyeka but anokuda. Saka wakamirira. But ndozvona sei. What if inine interest yawo? Saka iwe wakamirira kudzwa shoko kubva kuna Biko. Iwe uzvione kuti uzvione wega kuti mufesi ari kukwarira mukati here. I can't tell ina nditobozwe. Chido nonge uchizviona. Handisi sure. But guys muruziva zvamuri kuita. Thank you maita basa sure tiri kutry our best. Taure zvenyu because apa tatomirira season 2 seni zvangu ka yatononokera guys. Iri kuuya lockdown ingapere. Dai yangokurumbidzawo kupera because ma1 chaivo. Tatomirira season 2. Komanchava vari kupi komanchava vanondinakidza manje. Manchava vakatenga. Kochido. Noku. All right, Tiribo, bye-bye. Well, thank you. Yeah, it's Biko Rabori Papo, guys. Biko is in the queue. Garambari Papa Daudo to Misa Manje. Should he say dive Katie?
Devi hatisi kukunzwa cha. Sorry. Ndite so on. Ndakuda kuisa Biko guys. Biko abva kudhara ari apa pamene timboona. Ndega ndimbotanga ndaoda sambo waona wa. Esishema. Zviri sei? Esishema. Ndiri bhori sei? Ndiri bho, kuri sei ikoko? Mushe, uri bho, esi Chido. Chido. Yes, muri bho ere. Ndiri bhori sei? Ndiri bho, ende muruti gonera guys. Hello. Muruti gonera zvisingaiti rambai makadaro. Zvinoita basa. Right. Newe Shema, guwa rese ndinotera. Right. Ita basa. Garuchisa. Alright. And you say Biko. Biko. Yeah, Biko. Deve ako Chido. Chido chemo. Chido chemo. Nakunyara. Usha. Ndakusua. Ndakusua visingaite neni osha. Sure. Chimboita umbovizita ka. Asifoni yako yakafera uchamundifonere chi? Ndokufonera but uyafuta usikufona kayo. Ora ndokufonera, ndichakufonera. Biko. Biko cha. Kunetsa. Anozvinzwa ati chi? Ndati pane nyaya iri kunetsa ka. Hanzi chi? Hanzi zveni, hanzi ndimhanye neyo but ndiri kuwedza kuti hauna kumbondinyenga. Mira aiwa ndiri kuuya. Aiwa Biko. Ngenga msadari, ndati Chido nedzu, ndotaura naye nyedzi. Man, we have too much information, man. Biko iwewe. Biko, hanzi vanhu. Yo, siyana nini. Handimukona kuti ndanonena ndeuka. Guys, I think ndavharwa panze inini. Handiona vandisikazoti vari kundinzwa here kana kuti vakutongotaura vari vaviri. Taurai sishero ndakateerera. Shuwa makusanga kutodanana pana paini toda kutaura muchadi kutaura neni. Munoreveseni. Muona zvichanda zveti Chido. Chido ndanyatsomusuwa saka ndafanire kumuona. Saka wakatomubatira pano. Hanzi nevanhu Biko iwewo chimboudza Chido kuti unomuda because zviri kunetsa zvemufirimu. Chido ini nangu kutaura chokwadi ndinotokuda nemoyo wangu wese. Una kuita zviripo here. Nekudakazvekuvhundusira. Biko ari kuzwa here. Biko, anokunzwa zvokurodza.
Chido ndati ini nangu ndinonyatsokuda nemoyo wangu wese. Sure here, Shaka. Sure. But say zvakakutorera time kutaura naye. Ayo Chido anoga manyiromba kwe. Iyo biko kuze biko chiko network yake nda iri kunetsa nesa kudai. Nay. Biko meno fungiri yake nenge iri kunetsa network yake nenge iri kunetsa. Ndata kubvunza something. Biko. Yeah, ndakati. Iwo biko iwewo unoziva here kuti kumasomeka hakupindiki. Tozotangira ipapo. Because zvinozvi kune corona saka masomeka ruswera achigadzirisa vanhu kuti vasafambe fambe saka kusina vanhu kondongoenda. Ukuzera kuti baba vakagara padiviwe. Oya. Ushawihirwa ikoko. Iri bo, alright, so thanks Biko nekujoina shamwari, waita basa. Bye, Sha. Iri bo, thanks. Alright. And they say, Ru. Hey! Hello, what should you say? Hello, Diripo. Please say, Coco. Kuribosterek. Hey. You guys are bomb. You are fire. Thank you so much. Thank you. Thank you. Yeah, I really appreciate what you guys are doing and just want to encourage you to keep on going. Thank you. Love you guys. Okay. Do what you do. Thank you for the support. Thank you, Sharon. Thank you. You entertain Alright, us so much. thank you. Thank you. All right. Gandise uyabvira kare aripo. Hi Chido. Hi, urisei kwangu. Ndiri boy, ndogara paheadfield apa nchauya kana corona yapera. Alright, Diripo. Ndetakakumirira. No, Mira, I just like your character in the drama. It's just awesome. Chido anenge adona, guys. Chido anenge adona. Nai Mickey Mouse endesa Chido apa ndio ndawira panapa. Nemunyama unomboziziva. Cha nezuro network yangu inge kadhakwa sana tozoti rega nditenge data waziya. Ndare ni mwana waziya. Anenge adhuka. Adhuka. Oh, this is Tawanda. Sorry, there's a mistake. Tawanda ndozokudzosa, sorry. Ndomudzosa. Okay, uyu apinda tichapiwa. Taura. Anyway, I just like your character. Thanks, Sha. I really appreciate you guys who support me. Yeah. But ukona kuti Chika, pane panhu one chete pakatadza kupedza masports ka. Papi baba. Mantawa zongo usingafana kubatisa live yakadaro. So you went to be kept in the dark here. Vakoma name chimbonyatsodudza ini. Nemchida kutambwa here makambo flex. But ukona Chika watsvaga kaweka mukaka karinani because mukomana akazopinda mumwena meshumba kapepe aita ushingu usiriwo.
but musazomatedze. Aiwa zvagara sha mudheni mebhebha mupindwe sha unorohwa wakafa. Yeah, But anyway, guys, we are looking forward to your season 2. It is guys. Lockdown, taitongomeka sure tamuka na 10 minutes to 10 weza. Tongobvisa mabori tobva tangoenda papremier weza. Tongoona Chido weza. Yeah. Thank you very much. Anyway, all the best in your career. I just wish you the best in music career and also acting if you are going to venture into acting. All the best, and remember to pray. That's okay. Thanks, Shema, with your program. Thank you. Bye-bye. No, who is Vachitepo, guys? You can still go on a picture. Vachitepo, I cannot add you. Chido. Hello, Chido. Boy, ndinongoti ndofarira voice rako kubva pandakatanga kuona wadiwa wepamoyo yega ndaingoti mara dai panguva ndikomunhu lingire ngoti ndingoudzawo Chido kuti aiwa Chido zvekuimba izvi zvinotozvigona waiziya saka pandakateerera this other uyu pawaitaura uchitanzi mufuture munonga wakuimba masongs aya ndava ndangototi hachi nini Chido hapana nyaya pamuchato wangu ndichatongomukoka kuti ade aimbe waizi voice rako especially paya paunoimba especially pakasong kanopinza wadiwa wepamoyo wadiwa wepamoyo hai kanonatonditira waizi nemakava mamwe kwamboita handichazoti yanga iri wedding here chichi aripo paYouTube so unogona please utoita zvemangoma iwe waipa Thanks, ndichaita. Bo but chimwe chinhu futi chakupedzisira ndechekuti unofanira kumhanya nabhiko paepisode. It's fine. Make a plan. Bo thanks. Guys, ndakupa maybe about 15 minutes guys. Did vake varipo vanenge vada kuendawo guys, saka manje mandichida kupedza. Raymond sisi? Bo uri Tiri bo zviri sei? Zviri guys, handisi kuona pascreen izvi. Ndikubude. Ndingoona picture yako but panapa uri black. Mira chimbobuda udzoke futi. Who's next? Panapa. Uyu anonzi Peshi Ojika. Ngirini yako wabva kare uchipinda but iri kubuda yakati device not connected. Saka cheka device yako. Justina. Okay, Justina, okay, fine. Tawanta. Hello. Mandidzosa ndakutangisa. Oi. No. Boss lady. Okay. Boss lady. Who's boss lady? Boss lady Taurani. Hello everyone. Hi, you say boss lady. Yes, Shero. Zviri sei? Kupusa. Kubva zvawakatanga ndofunga ndane 2 months ka. Ndinenge tisina kumboti enter the broadcast. Serious? Ndinenge ndakangobaya kungoti ende Shero haite. Utsonsamwira. Taurei. Ndenge ndakangobaya 2 months dzese ndisina kubaya pakanzi enter broadcast. Ndichingoti ende Shero haite. Okay, taurei na Chido. Can you hear me? Yes, taurei na Chido. Yes, boss lady.
ndatoita mafeelings nedrama iri nezuro ndaitoti ndida kupusha kombi dai yaenda nokwasambomonitor one Nei mamsingazota samuoni. Ndakati anobohwa musikana uyu ada kushandisa mukomana uyu. Runonzi Rudo. Thanks Shero. What I eat, wait up, sorry, got the edge. Bye. Keep it up, guys. Bye. Raymond, didn't open 2 accounts. Raymond. Yeah, that's Itaura. Yeah, Chido. Hi, Raymond, boy. I can't do boy. I find out. The sneaker, I got that. Wait. But the question one kuvakomana kuti would you rather be in the dark usingaziye zviri kuitika kana kuudzwa? Yeah? Iribo Raymond atisikweza kukunzwa kuno kurega ndi ego munhu. At least wazobuda face yako atisi kukunzwa zvakanaka. Nati mukadzi here nati ife lady ndiwevhe kudai. Alright. Tichinjanisa guys. Yes, Shero. Say Tiribo. Yes, Chido. Chido kundinzwa here. Chido. Chido adona. But kana Chido adona, I think manje changota last 3 people then ndo atamusiya aende guys because tagara kwenguva refu 3 ndofunga vanhu 3 chete then Chido tomusiya achienda guys. Plus anadhedhi vakewo vanga vachimubatsira saka only last 3 people 3 vanga vagara vari mubox ndo vandiri kutora vanga vagara vari mubox. Oh no, what did they do panapa? Right, mukundinzwa? Ndikukunzwai. Alright, I'll just take 1 2 3 vekupesera kana Chido akakwanisa kudzoka guys. Vanga vagara vari mubox kana ungogara usiri mubox hapana zvandichazviitawo. Last 3 people vanhu vazhinji vangu vari umu ari kungonditi device not connected saka hapana zvandokwanisa kuzviita. Chido ari papika adona guys. Akangodzoka kokupesera then watamusiya achienda guys. Mene kuti anokwanisa kudzoka here because adona. Chido ngaadzoke haangadonhere pandiri. Network yake inge ichinetsa guys. Vazama zvisingamboiti zvamunoona kudai. Vazama kubva kudhara. Saka pakasatodzoka I won't blame her because vatraya. Vatraya zvisingaiti. Akasadzokawo at least azouya guys. Saka gandimupe 2 minutes tione kuti anokwanisa kudzoka kwati adzoke. Pamwe network yawo yaita ma1. Gatione. Chingotaura anozozvinzwa ke. Ndachida kutaura naye. Anyway, ndachida kuti Chido wakatoita iyoyo kuna mantawa itori bo. Tiri pakugadzirisa nyika. Munhu ngaaudzwe zvinhu agara aziva chokwadi. Ini nditori team Chido. Pamberi nekugadzirisa nyika Chido. I love the character you play. Vanhu vasambokudzire zvekuita. Kana Biko asati akuudza asati akukanda shoko shamwari. Gara zvakadaro ipapo. Anyway, I love you Chido. I love your show. I love you Sishema. Nhasi ndapindawo. Iribo, thanks. Maita basa. Sorry zvenyu Chido abva adona. It's okay. Next time. All right.
hanzi yesi shima mhoro iyi nemunozoti mhoro satatawo ku 1 hour 30 minutes tapinda kare ndofunga uyu handizivi kana Chido achakwanisa kudzoka guys because atoita 1 hour kasaka handizivi kuti achakwanisa kudzoka here kana kuti haachakwanisi kudzoka yandiedi acho vaparadzai makasimbere zviri sei ya tinofara hanzi Chido adedzwa namama guys aindepiko Chido Chido adona komana taida kutaurawo naye chingotaurei pamwe wachanzwa guys aiwa tiri kufara ada kudzoka orit mine ndingomudiri ada kudzoka mirei ndibvise some people Alice wakambotaura rega ndikubvise sorry hako my friend ndida kucreate space for Chido adzoke let me create space for Chido adzoke saka ndiri kudhirita vanhu inini because ndikakukumbira hamubvu ndakudhirita oh my god tivaclash twaChido twabva twauya iwe kumbi mira ndikubvise futi unombouya saka mira ndikubvise Chido adzoke mira tione anonzi peshi odg wabva kare but video yako hamene inge ichingo device not connected kana kuti atry futi handiti ka try okay tione Chido kuti adzoke here because tione guys ndangotora last 3 people kana Chido adzoka tobva tapedza guys Chido wacho namuti atry again mira tione kuti adzoke here Onias ndokumbira umbobuda futi right tapiwa adzoka ndati last 3 people guys 3 people abva aendi ndakutora last 3 people sha handiti network yako ipingi kuti ichidonha taura nevava hallo yes uribo here Chido hallo saka network yeChido yama1 guys chingotaurai anozozvinzwa tiri kufara taida ngomukuridzira iribo mama iribo thanks right ndoda kuisa bhana rauyu tisati abva guys last two people manje taurai Chido anozvinzwa anozozviteerera apedza Chido ndotofarira zvako pauri kuacta apo because asi udze Noku manje kuti Noku ngaasave neconfusion yakadaro because acharudza zvese tendai wachona sawanda wacho achasara asina wanaye alright but Chido hauri number 1 utori number 1 alright thank you Chema uri sei nhasi ndiri born manje ndauda kutozorora uda kuzorekodha timakuwa video ka okay right thank you regai ndise Chido uripo Chido guys sisipo Chido anenge ndofunga ma1 network yake inenge isingachaite tangotora last few people toita sei zviri sei ko ndazopinda Chido aenda I think network yake ma1 because kuzoti vapinde vanga vazama zvisingaiti anyway zvangomhuresa yes Chido adzoke uri sei yanda
ibhatu rakapera rinofoni saka ndakutoshatira Yes, Chido. Hey. Stazi, how are you? How are you? Is he gonna? Yes, Chido. What do you say? Shema. Good to see you. You are making us proud. What do you say? Kona nambokuona. Ndosaka bira kutraya kare wena. Thank you very much, Stazi. Oji, mi peshi oji. Ndinipeshi oji. Pashi oji ndakakuona futi nezuro mchizama kupinda. Alright. Asi munozivana na Chido? Uyo ndisasta wangu. That's my sister, my aunt. Oh, really? Makadi yenyu tete wa Chido? Yes, Shima, thank you for the lovely program. Alright. Thank you. Thank you, Tabi. Take care. Alright. Bye-bye. Thank you, Auntie. Bye-bye. Alright. Shamwari Chido waita endewoka pane chivanhu twaikutsvaga tu nezuro so. Hello? Hello, Shema, hello. Did you say? What did you say? What did you say? Thank you for the program, guys. Tukunakirwa, man. You're welcome. Okay, I wanted to ask you, wakanyatsopinda same industry churches kuti how did you start at 18? Wakaenda kuma auditions here, panaona wakalinka navo here, what happened? Zvakaitika like ndakambozotaura painterview yangu yeground kuti zvenyu ndakaenda kune singing competition yeloud so ndoka ndikazosangana naDebbie at that year so I just saved number dzake then ndaita matiktok videos so ndopa akaona handisi patiktok unenge uchita kuacta chichi Yeah. Also, ndo pakabvona kuti. So I think those are okay. Yeah. I would like to see. Okay, it seems like in ndinenge ndira Guinness kuti you dana na big ine anga personally ndukuda data blamoze wewe vanotengesa wewe yayo ndo vandukuda Shema unzwao ndida blamoze una anenge achingofamba sike lisu ukamugarisa pamusika wake bho manje hawanzofamba No. No, it can't. It can't, yeah. Murambe. Anyways, thank you guys. Thank you guys. Sharp, thanks. You're welcome. Bye. Maramba wena. Usarambe blaze, vakaipa. Alright. Neti shamwari tukako pane tukati vanhu vanotindiswero turi papapa. Hello, Dico. Hello. Hello. Yes, Chido. Hello. Yes, and this kukuona Iwan. Hello. Hello, what do you say? Uri bwere Chido. Ndira ichirise yako. Koseni siri kukuona. Ndira ichirise yako. Ndiri bo. Anduzivi kuti chikuitika. Alright guys, twakomana tatu yadai twatwadzoka mana pane vantu vakakumirira shachido kubva nezuro tumwe twakakumana twakabata bhora so ende twakanga tichikutsvaga twambopinda apa but anyway uda kuti chii kune vanhu before waenda twambopinda apa but twabuda anyway uda kuti chii kune vanhu before waenda. Okay, before ndaenda
I would really want to thank Vanu for supporting us. Their production yanga tichiita iyi, because even if you make something mukagadzira movie and then poshaika viewers, it's nothing kana pasina vanhu vari kusapota. So thank you very much nekuti supporter. And also, yeah, I hope you're staying indoors because corona iri kutouraya zvisingaite, and macases emunomu sezvatiri kunzwa kuti ari kuwedzera. So ngatigare mumba. Let's not take it easy chinhu ichocho. Futi if you have a dream, guys, chandongogara ndichitaura ka, please just believe in yourself and try to make it happen no matter what, because there will always be my critics everywhere. But anyway, just learn you know what you're capable of. So chingo try by all means not to listen to vanhu vanokudzikisira. Please remember to pray always, because God is the plan. Alright. Mina ndingobvisa pane ava vamira kare ndingoti then mazvinzwa kungotaura zvakudautaura nauyu. I think Chido ndikuzwa ma-echoes kuside kwauyu. Oh, right. That's a Chido. Koma adotaure. That's a Chido. Yes, what do you say? Really? Whoa, we that say. Really? Whoa, we that say. Asala zangu. Sagara zviri mulockdown. Kone zuro taitofunga nabhitoga. Oh, it is. Oh, Maybe tichichakaitika, or maybe by next time. Ningirini Chido handisi kutombonzwa like kune ma-echo. Auchanzwi even ndikuzwa ma-echo. Pane ma-echo zveshuwa. Pane ma-echo zveshuwa. Oh, ausikundinzwa futi. Apa inini foni yangu payambofonwa manje ndofunga nevolume yangu ya-affected. Volume ishoma mhino nenai. Ndoita sei kuti iwedzere guys? Ndoita sei kuti iwedzere guys? Ndiudzeiwo. Ipushe inowedzereka. Tiri kutozvinzwa zvatiri kutaura. Anyway, chimbotaurai kuna Chido wachoni. Uno. Ndaida kungoti zvangu. Okay. All right, guys, keep on doing the good work that you are doing, guys. Eh? Eh? Alright, thank you. Alright, thanks. Wanzi kusaidi kwangu ndo kune ma-echoes. Saka ndoita sei papa no. Pamwe futi ifoni yandava kushandisa, because I changed phone kane nyaya yebhatri yange yapera bhatri. Alright, thanks. Mina ndingopinza komana ava vataure then tobva taenda. Alright. Yo. Nezuro takauya tichikutsvaga. Sure here. Sure. Zvoda wambonyatsoti gritawo bhoga nyatsotakasauda vaya tikutsvaga Kugrita bho manje ndokuita ndokupi manje. Wambona chi? Oneka unga muitiro kawaita bhiko ka kekuti bhiko aigona kuya nice but kugrita bho ndokupi manje. Wambona chi? Oneka unga muitiro kawaita bhiko ka bhiko aigona kuya nice but bata
Wait, ko ndikambotraya kupinda neimwe phone tione cause Sharon hachatinzi. Ndiri kunzwa but ndikushaya kuti sei maeko na utanzini kwangu ndokurumba maeko. Sei maeko na utanzini kwangu ndokurumba maeko. Whoa. I think what's the problem? Otherwise thanks nekuti edha tauya tamoresa Chido. Ndaimi vakomene ndaisa video yenyu pa Facebook maiona. Ataona. Facebook maiona. Ataona. Atafara Chido. Atarza ma video yote ino kutoka. Yeah. Yote ino kutoka. Haji. Guys, andichanzwini guys. Hapana chanichanzwa. Guys. Andichanzwini guys. Hapana chanichanzwa. Ngavataure futi. Hanzi taura again. Hanzi taura again. Ka video. Ka video ma Instagram manje unongo accept Kai munonzi ani already. Unonzi kan vanenge ndikamentiona so yakomana vakapfeka kunge vasikana nawananga kabata katori jivere. Ivavati manje. Amusiri sure here. Kanzi auvinta kudzwa kana wini paingu. Aizi. Iyo kana kuti kana auvinta kudzwa kana wini paingu. Aizi. Ore so au ndishana tari. Iyo kana kuti kana toera. Ore ndinokutarisa izvezvi so wandika. Wachonozi Alvin username yenyu chii yandoke pa IG? Alvin Takudzwa. Right. Endo yenyu chii? Alvin Takudzwa. Alvin Takudzwa. Alright, ndishaenda kunotarisa. Alright, Ines. Tangufara Okay. Tauroniwe nasi. Ndonotarisa. Ines. I think chara tangufara Tauroniwe nasi. Big shout out to sister. Neniyo ndafara. Big shout out to mama itaba. Make things possible. Yeah, sure. Guys, nakukubvisa hivi. Bye bye. Yeah? Guys, inine iphysika ndakufana kuite x because like hapana chanichanzwa manje. Bye. Ndakuenda we Chido, thank you. Uchanzi thank you kuna daddy vako because hapana chandichanzwa inini wachoni. Phone yangu yambofonwa saka direct kwetu naboda kuianza. Ndakufana kuite x because like thank you Chido sha. Hello, auchanzwe. Ndakuenda we Chido, kuita ma echoes hapana kana chandichatombodzwa ndi andikuzwa ndozvifixa sei. Because hapana chandichanzwa inini wachoni. Phone yangu yambofonwa saka direct kwetu ndaboda kuianza saka thank you Chido sha. Alright, Sharon. Oh, thanks to you for having me. Phone yangu. Okay. Alright, bye bye. Because hapana kana chandichatombodzwa ndi andikuzwa ndozvifixa sei. Alright, so tongoita masign. Bye. Bye bye. Guys, hapana wandichaeda guys because inini even ndichitaura handisitomboziva kuti chichikuitika like zvese zviri kungodzoka zvichidzoka kwandiri. Saka anyway, that was Chido for you. Vanhu kwachanzi bring Money Mose. Money Mose ndakataura navo ndikatombotaura navo thingi nezuro futi, but Money Mose vanichange munhu ari very busy. Saka handizodi kuramba ndichasei ndichiti uyai but vainditi kuda maybe musi weSunday vanenge vari free. Saka
blamozi ndakataura navo even nezuro vaititanzi vavachienda kubasa actually saka vanitanga vanoenda kubasa every day so vaitanzi maybe havasinatsoziva akati maybe musi wesunday anenge aita sei anenge ari free handiti handitsozivi manje ndokosasida sei kuzotaura nevanhu vakanyora dhirama racho revawadiwe pamwe ndichabvunza genga iro kuti vatikonektewo nevanhu vachoni vakanyora dhirama rewadiwe pamwoyo handitika kanawo tikawana vanenge vachida kuzouya kuzojoina tinongovaunza pano asi like kwandiri I think problem endaitaka ndazama kuanswer call yepafoni iyi saka pandazoikata zvese zvabva zvadzoka zvaita sei zvese zvabva zvadzoka ndisingachatombonzwi inini kusaidhi kunoku even vanhu vapesera kutaura ndasingachavanzwi saka ndikati it's okay as long chitanzwa tataura nani nachido at least vamiramira internet iri vakazoiwana ende tinotenda effort yavo yavaisa handisaka mwana I cannot promise noza like Marvel studio handidizvo ndotya kupromisa because ndikapromisa ka munhu iyeyo unenge uchita auyeka anogona kuita sei anogona kusauya man towers takaita navo kare saka handidi zvokupromisa munhu kuti uya ari kuuya nhingi ndiye ari kuuya so far so good hatinani tine vanhu vepawadiwa pamwoyo ndovese vasina kumboita problem neni vamwe vandakada kusa inini zvokuzokumbira kuti uyai vakandinetsa ivavo ende vakandinetsa vakatotirwira mari dzedu saka handidi tsikiri iroro handiri fariri handidi kuita kunge bhega I'm not a bhega kana kuzolika munhu kumunhanzva kuti uya kani haiwa handidi izvozvo tinoita toga kana vanhu vacho vasingadi kuuya handiti but I think kuna vamwe vangu vandikambotaura navo kare like achiti ndichauya here munozongomuona auya munhu wachoni baby daddy prosper handitovazivi vaya vebvudzi jena handivazivi vanhu ava ndanga ndichitaura navo vese ava ndakapiwa macontacts avo naman towers ndo vakandilinga navo ndo vandakapiwa saka vamwe vanhu vese ava handita sei handizivi I don't know kuti ndovacontacta sei handiti saka hanzi mukari buka here sikiri handizivi zvinoreveini handina kutombobvira ndapiwa nhamba dzavo vanhu ivavo saka meaning kuti vandakapiwa ndo vandanga ndine access navo kana usina kupiwa nhamba idzodzo uyo wega unofanira kuziva kuti zvinorevei handitika handina kupiwa nhamba idzodzo guys handina kupiwa nhamba idzodzo but ndichabvunza vana uyu mafesa ya kuti zvinoita here kuti tivakumbire kuita sei tivakumbire kuekera uya pana kwanzanza kudziuisa kireti guys munoziva kuti vanhu vahomba ava vanonetsa kutaura navo guys maimbozviziva here kana kuti hamuzvizivi kuti mafelebhu anonetsa kutaura navo macelebrity maartist ndo vanhu vanonetsa kutaura navo pano pasi nekudenga dai mamuchimbozviziva zvenyu handitika number 1 number 2 munhu anogona kutanga kuudza kuti ndisire airtime womisira airtime ye orya mari yachoni anogona kuti hazikuda ari mabundles nditumire iri mari chaiyo wamupa mari yacho chaiyo munhu hachauyi unomiita sei because iye ane mbiri kare ka vanhu vanoziva vanhu vakawanda unovaita sei saka ndakatozodzidza kuti no zvokunziunza ningi dzimwe nguva kazvinogona kuzondikostira inini wacho because inenge iri mari yangu yandabudisa ndichitengera munhu data but munhu wachoni obva akubloka kana kuti obva akuignora saka hairoro skiri ndakabva ndatodzidza chakatanga ndo chakachenjedza handitomboindi kune vanhu ndichiti ndokumbirozvi ende akangotanga nditi ndipe airtime ndipe mari yeairtime I will run with my life. It's better kuti ndi off. Toda Moze ari busy guys. Moze anenda kubasa. Ndakataura naye ka 3 chaiko even nezuro ndaitaura naye anenda kubasa. Aiti maybe achakwasa kuuya musi weSunday maybe. Saka ndisivi kusmall celeb ndoda kuita ufemu. Unoudiko ufelebu guys, ufelebu unokosta ka unozamna vanhu vanotuka heremi zuro chaicho ndakatukwa sechishomo ndakatukisisiswa zvokuti ka ndakatoseka I think ndasvika pastage yekuti nyange munhu akandituka ka ndinongoti I love you too munhu akandiudzirira kubva mumusoro kusvika munhikirini
ndasvika pastage yekuti I don't care ndofunga uona manje because zimwe nguva unotozoona kuti wanituka baba ndisikuziva kuti wanditukirei saka ndinotoshaya kuti ndokupindura ndichiti ndotongoti machi ndogona kungokusendera mahatsi wapedza kundituka kana kuti ndokuti much love kana kuti thank you ndoresponse yandokwanisa kukupa iyoyo wandiudzirira paragrafu rakadai ndokupindura ndichiti chine gore rino chucho mukore rino mukore uchatuka munhu nemaF ese then what chiita utipe zvose ndakuda kunoita ndinofanira kuita 2 maclips ndofanira kuita wadiwa pamoyo review ndofanira kuita makuhwa ose nhasi izvi zvapa 11 PM ndakata ndakatombozviudzwa izvo Alice zvakuta zvokutanzi ndakaitirwa live ndikuti vanhu vakandiudza ini ndakatoudzwa kuti ndida kutokuitira live ndikati thank you. That was it. Saka kana ikazoitwawo muchaiona kana yakuzoitwa but inini kuinbox kwangu kokoko pandakazviudzwa ndakangoti thank you much love ndozvandakakwanisa kuita because ndikaona kunge I wasn't wrong saka ndizivi kuti what went wrong kune munhu wacho ndikangoti thank you tikangozomirira kuzoiona ndichatukwa ndongoti amen hallelujah tinoti Ebenezer saka bo with me hakana problem nazvo ini chero zvangu zvichiitika mwoyo wangu uchifamba chete it's okay saka handizivi pamwe ndichaitirwa live kumwedzi uno pamwe ndichaitirwa live next month but ndakatoudzwa kuti ndinogona kungokuitira live yayo ndikati okay apa munhu anga andishauda guys ndakashaudwa ivi ndakatoseka pandakazviona because it was silly for me I felt like what just happened but ndatoseka but ndangoti much love hanzi because you're in China handisi kuchina ini guys ndakuenda hanzi musazvitevedzeri izvo ini handizvitevedzeri zvemalive ini handombozvitevedzeri izvo ndo zvinhu zvisingambondi zvokuti hanzi munhu andibayira live iri obva atanga ndituka inini I should cry ndotoseka kana kutozoita futi analysis yacho kana kuzoita futi analysis kunoku ndiri kuThailand kana kuzotoita futi analysis yacho kana kutoseka and ndongoramba ndichimuvha on life yangu ona saka but I'm not into that yekuti hanzi ndikakubayira ndototanga kukutuka ndode aiwa nope iro rasi department rangu I think ndozvevamwe inini koko kwakusi kwangu any last words for me guys saka inini ndichambointerviewawo nani panapa ndiani achandikweshena oh my god maybe ndofanira kumboita session yekuti nhasi muri kundikweshena manzi machi nhasi muri kundikweshena uyu yacho anzi questions ndakangogara muchiuya muchipinda muchindibvunza zvese zvandokwanisa kubvunza zvandokwanisa kupindura zvisingakwanisi ndiite sei ndoregera ndoregera ini handina basa nekutukwa ini ndakana basa nazveni azopedza kutukwa sanitize linda musoko zviri pandinakidza kana mangwana acho ni ndokunge pasina munhu chive sadza rakupora bye okay bye bye tapedza zvanhasi tapedza zvedu ndikuda kutongoverenga zvimwe J Black unoita nezvei zofuo ngatenge tezo unoita nezvei J Black sha J Black unoipa unoacta unobika unoitei ndokutanga tezo unoitei no handi bhodhi yangu haiwirirani ndozvimwe zvandaida kudzokerera kumba because because aiwa masha handidi kuti unoita interview no munouya munoda kubaya baba moita semotanga kuti interview but mapopcorn angu akupera pasina zvokuona wakakomborewa haiwa nandabasa nazvo guys imboyo ndikiri uko ndakatokoniwa rasta wako iwe J Black
Oh no, the one ndamuziva. Jesus munoita zvasta ndakaona kunge munoita zvebhora kaimini. What are you guys ndakubuda guys? Muona manje asina genius. Hatina zvekubvunza nyaya dzako kati takakuzeka nawo manje nyange munhu akada kuzonondiita sei anongondituka azabvira zvandoi ndingomuti aho unoiti asi pane izvo ndingosirira dzimwe dzakazara kuYouTube. Oh manje thank you guys. Mangwana I will try to talk to someone. Ndinotya kupromisa vanhu kuti ndikuyana nhingi zvandambotaura zviye because you never know kuti mufelebhu wacho kana kuti iva vanhu vacho vari kutenda vacho vanenge vari available here kana kuti vanenge vasiri available. Handitika asi aripo one wandaida kuuya naye akazotadza because anga asina data. Saka inini pamazuva ndasandati sei ndaitawo initiative yokuti kana munhu andoda kuinterviewa ndokwanisawo kumubatsira nedata. Handiti saka ndakazongotozvifunga umwe musi ngati I think I should do that. Kana munhu wacho ni pamwe ari kuZimu haasi kushanda asi uchiona kuti munhu anotoita zvaanoita. Saka I think what I will do nemunhu iyeye ndichamuita sei nemunhu wandoronga naye ari kuZimu watinoita naye zveairtime wandinotumira mari yacho airtime amutumire musikana iyeye data because aichema kuti dzingwa anenge asina data. Saka ndichamutumira ndichamuti aisirwe data tombouya nayo. Varipo vamwe vanenge vacha zvavanenge vacha. Right, bye bye guys. Tinotendera panapo tingatikoniwa kutenderera tinotaura nyaya but pane musikana wandichada kuuya naye nevamweso vanoita zvekuimba kana vane data ndo vanouya guys. Guys ndakuenda ndakuda kurekodha makuhwa. Bye bye. Regei ndirekodhe makuhwa guys muone musaskipa maads guys. Bye bye.